advocate Nelson Chamisa vadzoka zvekare vakadya marasha vakadya nduru. This time around vari kutaura nyaya yeZiggy, vari kuita kushoropodza vari kuti gedye Ziggy and the Bond Note are cousins if not Siamese twins. Zimbabwe needs real change, not a current change. Zvakanzi Zimbabwe iri kutoda shanduko svino kwete shanduko yemari, asi vanhu veZimbabwe havana kuda kubatwa mushe nenyaya yetweet iyi nekuti vanhu vatanga kujamuka zvekuti ndatozoshaya kuti inyaya yemari yatangwa here kana kuti vanhu veZanupf vauya kunoataka here kana kuti vanhu vakutoshanda kubhadharwa kuti vakomende macomments akaita seaya kuna advocate Nelson Chamisa. Nekuti panapa ndiri kusangana neuyu akanzi sounds like you are crying as much as we are doing, yet you are the hope. Haha, zvikanzi iwo ndiwo uri kuchema stereki, iwo ndiwo tototarisira kuti ndiwe hope yacho, wakutochema. Mumwe wakati Mr. President, you seem like something is happening here. True, we need new leaders who will change this nonsense. But our point of departure should be a strong opposition, an opposition with strong leaders. If we all look at the liberation struggle, we will find out that for them to be successful, they had strong leaders, and even during liberation struggle, they had the Shabangus, but because of strong leadership, they didn't run away. Instead, they fought their way. So at the moment, our biggest Ziggy is opposition. Ndo mashoko ari kubvawo kune mumwe munhu. Umwe akati, you are all fighting these currents, Chamisa, because you know the right note has been stuck. Has been struck. Don't fool people. Let the people stand or fall on its own. Don't push or prop it. We need good currents regardless of who is the leader. Mumwe ari kutaurawo mashoko iwayo. Mumwe akanyorawo akati Mr. President Nelson Chamisa, how far? We are still waiting for you to tell us the new way to go. Thank you, Mr. President. We want a better Zimbabwe from other leaders with honor to our war veterans. Okay, tell us, if you get in power, what are you going to do and which currencies are you going to use? Because no country have been sustained by using a foreign currency. We don't want opposition politics. We are sick and tired of that unit. This is laughable. Chamisa and Chabangu are also two sides of the same coin, because both are not fight to stop Zanupf. Instead, their actions benefits Zanupf at large. You see, nyaya umbe panapa imwe iri kuitika ndekuda so vanhu vari kuti vachamisa imimi zvekuchema kuti muite politics dzekungochema muchichemera kuti Zanupf ede kungoshora kungoti Zanupf ede hanzi munopedzera makutanga activist. Ndo nyaya iri kupopotwa nevanhu panapa kuti munopedzera makutanga activist, asi munofanira kunge ndime hope kwari ndimi mune vanhu vakatarisa kwamuri mimi. Dai maitawo plan, dai maitawo something kuti zvinhu zvifambe, but sekuti ivo vachamisa vachandogara vachitotaura kuti aiwa zvinoita zvichanaka, don't worry, chinchi zvinofamba and stuff, godins in it, vachisa mavhesi avo vachitopindura vachidaro, but vanhu vari kuratidza kunge havasi kuzvinzwisisa. Muri yeZimbabwe channel yamuri kuona panapa panonzi paCoolen TV, ndinouya nenyaya dzakasiyana idzi every day. Saka kuna chingosvika panapa first time yako ndakachikukumbirisa kuti ugare usubscriber wolaika, nekuti inini pano nyaya hadzipere, iwo ndoungatopera data ende wogara watsvaga basa, nyaya ndokutsvagira inini.